ndokwasai muzita raJesu anouya. Tida kutenda Mwari nemumwe mukana waatipawo kuti tigone kuverenga shoko rake. Ndoroga rinotipa tariro nokutipa simba mukati meupenyu hwataakurarama takananavira pamazuva ekupedzisira. Nekuda kwematambudziko atosangana nawo, shoko rikavanzwa kwatiri, zvokwadi tinoparara. Zvokwadi zviri kutichemedza, zvinotifukidza. Tipindei mukati mechidzidzo chedu chemangwanana anhasi. Tichaverenga kubva kubhuku raJohn, 1 John chapter 3 verses 1 and 2. Inotiyo, tarirai kukura kworudo rwatakaitirwa naBaba, kuti tinzi vana vaMwari. Ndizvo zvatiriwo, saka nyika haitizivi nekuti haina kumbomuziva iye. Pachabva musoro weshoko mukati mekukurukura kwataita, verse 2. Vanonyora mukati memusoro weshoko unotiwo, tichazvinzwisisa gare gare. Tichazvinzwisisa gare gare. Verse 2. Vadikano, zvino tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana achizooneswa, isu tichafanana naye, nekuti tichamuona sezvaakaita. Kunyora kwaJohn. Ngatipindei panguva yekunyengetera. Kuna Baba vari kumusha musoro kudenga, hakuna mumwe watingaidza Baba kunze kwenyu. Tibatsireiwo, tiitirewo zvakanaka. Tambanudzai ruoko rwenyasha pamazuva ekupedzisira ataakurarama. Zvinotitambudza zvizhinji, zvinotishungurudza zvizhinji. Mimwe yemitoro tapudzayo kuti tigone kufamba tuya kwamuri. Mamwe masodzi pukutai, makamirira kutinyaradza pamakore anezviuru nechuru. Imbotinyaradzai paupenyu huno. Zvitipe simba rokugona kuponeswa. Nemhaka utanamata muzita raJesu Kristu. Amen. Toda kutenda. Musarasika. Musoro weshoko unotiwo, tichazvinzwisisa gare gare. Ikereke iri kurarama paAsia Minor, kuTurkey, yasiwa, yaumbwa naApostle naPastor John. Ndokuenda. Vaenda, vakomana. Cheche yakusara yakurarama inopinda munjodzi panguva dzinorema. Kufirwa kunouya. Mumwe achifa, mumwe achienda. Vasati vapedza kugowa nhumbi, vanorinzwa mhere yarira zvekare. Uyai kuno atisiya. Vanorambwa vachidzoswa kumusha. Vari kunetsa hosha, urwere huri kuuya. Zvose izvi zvatambudza zvikanzi danai vakambotanga nekereke. Danai vakambofamba naKristu wauye. Achiuya mukomana amira akuparidza. Anotanga nemashoko anotiwo, zvimwe nguva izvi ndazviona, masodzi ndamaona, kuchema ndakuona, kurwadziwa kuripo, mibvunzo iripo, nekuda kweupenyu hwamaakurarama. Vanhu vangu vane mubvunzo. Tizvochokwadi here ndozvivira vanhu zvinogona kuirwa nevanonamata Mwari here? Ndo mabatirwa anoitwa vanonamata Kristu here? Ndo zvimubhadharo watingapiwa here nesarudzo dzatakaita pakudana nokutenda muna Kristu? Ndo zvatingaripirwa naKristu here? John anosvika zvikanzi, munogona kukanganwa kuti vandakadanwa nawo tikafamba tosina Kristu vose vapera. Enda havana kupera nenzira iri karongeka, vapondwa nekuura vana vakaipa. Asi kunyange zvakadaro, ini ndiri pano ndinopupura ndichigere mukutenda mukati metariro yewe. Ndo zvandada kukusimbisaiwo nazvo, kuti tinogona kuramba takabatira pana Kristu. Kunyange nevandakabarwa nawo mudumbu rimwe chete, mukoma James wakapondwa wakaurawa, hatina kudzokera kumashure. Vanhu vakati kana hauhwisisi zvatiwira. John ndo paanotanga nemashoko zvikanzi, vakomana, kumwe kuchema kunogona kufukidza makomborero atakapiwa naKristu. Tarirai kukura kwerudo rwatakaitirwa naKristu, kuti tinzi vana. Hapana kutaurwa nyaya dzemabenefits, hapana ingonzwai kudanwa kwamunoitwa nako, kukura kwerudo rwatakaitirwa naKristu, kunzi tinzi vana vani vake. Zvazvinoreva ndezvoti tikafamba takashama, unonyadziswa ndiKristu baba vevana. Tikatadza kuwana zvekudya, unonyadziswa nokusekwa ndimudhara atadza kuchengeta imba yekwake. But ndikutaura newe muteereri, une mubvunzo muzhinji kuna Kristu, kuti handaitarisira kuti tenzi angandisiya ndadai so. Tichazvinzwisisa gare gare. Handina mhinduro pane zvinokutambudza. Dambudziko raita kereke kwedu ndeyekuwana mhinduro pazvose zvatinetsa mukati meupenyu. chiKristu hachidaro. chiKristu chinotendera vanhu kutambudzwa nekunetswa nekuirwa nematambudziko. Dzimwe dzenyaya dzinorema hatina mhinduro.
Hakuna sangano kana mufundisi une mhinduro yezvose zvinotiwira panyika. Mukacherechedza rakunopendwa rakunopera Bible. Tina Revelation chapter 21 yakasiya zvikanzi pamwe pacho siyiraiwo mimwe yemibvunzo ichapindurwa pana zvaka 1000 years dzakarizevhwa kupindura zvakatiwira panyika. Denga rinotsanangura zvikanzi kana vakutsanangura pamusoro pemukomana kana vangatsanangura pamusoro pababa zvikanzi vane simba rose, vanoona kwose kwose, uri pose pose, waivapo uripo uchazovapo. But Mwari akadaro wakatadza kurwira Abheri mufu wokutanga unofa achipondwa kwete nematsotsi asi nehama mwana wokumusha wabva kutemberi kunonamata. Chipiriso chavapo chatogamuchirika. Denga rafara kuti uku ndokunamata kwatinoda uku ndokunamata kwazvokwadi. Denga rinoona pose pose rakanyarara mukomana achizvuzvurusa mwana. Ndokuenda naye kusango mukusimudza mhonza, mipini nemibhadha, matombo vachiponda Abheri. Denga ranga riri nyerere. Rapedza Genesis chapter 4 verse 9 ndopaya kuchizouya seri mukomana azorora ropa radzatuka watopedza kufushira nekuvhara nemashizha. Zvikanzi uri piko munun'una wako? Mubvunzo unoti denga, are you serious? Zorega ntaura nevana wokumusha. Zvinoyevedza zvinofadza kunamata Mwari achirugamuchirira chipiriso chako. But Mwari mumwe chete uyu unogamuchira kunamata kwako nechipiriso chako. Rimwe remazuva unopeta maoko kuzorora nekutarisa. Kwete kuti aone unenge uchitoona. Ndokutendera wakaipa kupinda munana Kaini watonamata nokurarama nawo. Uchasimudza mhonza kwakuponda. Hatina mhinduro kuti sei akatendera kuti mufu wokutanga wemunamati. Ende kana manga matendera muchida kudemonstrata kuti muchamutsa vakafa vachitenda mamuri. Kose makatendera kuti afe rufu runorwadza. Zapana chinhu chinorwadza kufa uchipondwa. But denga rakatendera. Tichazvinzwisisa gare gare. Hatina mhinduro. Zvinonakidza vachagamuchira kunamata kwako. Zvinonakidza uchiti ukasimuka ukaimbisa sangano rose rinosvimha musodzi zvoti wega unoona kuti mweya wakushandisa uripo. Zvinonakidza uchaparidza uchita rukoko nharaunda yose chitendeuka unyatsoona kuti apa denga randishandisa. Zvinoyevedza muchanamata varwere vachisimuka vachifamba. But rimwe remazuva denga richapeta maoko. Rimwe remazuva zvivira vanhu zvinenge zvaakwatiri zvoti kana tobatana vanamati nenharaunda kubvunza tinosvara tisina mhinduro. Mukaterechedza nyaya inorwadza inotiwo Tamari anongori nechapter imwe chete mubhaibheri akapindira kurepwa zvikapera zvakadaro. Mwari pakati pavanhu vose marasta enharaunda haana kugunzva mwana akasiya. But unorepwa nehanzvadzi. Sei matendera hatizivi. Tichazvinzwisisa gare gare. Ndo chikristu ichi. Chikristu chinounza mibvunzo inorwadza. Chikristu chinounza mibvunzo inowanda. Anawai. Sei ini? Sei matendera? Ko sei zvaitigwa isu? Ende zvinoitigwa kune vanamati vatanga vakwidzwa padenga zvoti vanhu vose vanopupura kuti vakanaka. Noti Bhaibheri rinotsanangura ava kuti vakanga ari mhandara anga akavimbika. Vose vakomana vaifudza nawo mombe, vaidhidha nawo kumvura. Vakati no, musagunzwa. MuIsraeri munazara waMwari. But Absalomu asvika unotenderwa kurepwa ndokusiya ari mupenyu. Mupo wana wokumusha. Rakatendera anonamata zvinofadza Mwari kuti apondwe kuKaini. But mupondi Kaini rikatotiwo ndichaisa chisimbiso chokuti vose vanokuona vasakuuraya vakuchengetedze. Kutaura nevanhu vari panapa vane mubvunzo unorwadza. Tsanangura kuti ukataura kuti pamuviri pako hapana akagunzwa, wakaroorwa wakazvibata, ukaroorwa zvakanaka, vanhu vakanhonga dzendiro dzerusambo dzikanhongwa, ukaroorwa musangano nokutenda kumwe, vanhu vakapururudza vabereki vakasazvikomborera, kunyangwe nanhasi kumusha kushurugwi, picture frame nemarooro ako pamwe nemuchato yakaturikwa mumba. Vafundisi chikauya vakazara ndokunamatira muchato wakwako. Zvikaiswa chikomborero, vanhu vose vakapururudza. Nokuti kana voparidza vaiti muite sasisi nhingi, but nhasi ndiwo atambudzwa nedenda reHIV and AIDS. Rausingambobvira vakaita misikanzwa. Mwari akatendera. Fambidze nharaunda dzinotengesa muviri dzichirarane vose nanhasi dzine utano. Tichazvinzwisisa gare gare. Hatina mhinduro. Sei Mwari achitendera vanomuka vachijoga nekumhanya nekuenda kujimu, vakomana vari very conscious about health, diet, vasingangodli zvose zvose, varohwa neBP,
mwoyo, shuga nekensa zvagara, upenyu hapachisina. Vatoshedza vafundisi, chiuyai muzoita ordination, chiuyai muzozodza, uyai mugozodza, mukomana azorore. Vanodya pose pose nezvose, utano wakagwinya. Tichazvinzwisisa gare gare. Hatina mhinduro. Mwari sei zvimwe zvinhu achitendera kuti chipo chendyere unacho kubva uri kuprimary pawakafoira wakaita number 1. Nokuti pose ingori number 1. Ukapedza grade 7 ukabuda ne4 units, ukauya ukafamba A level, O level, ukarohwa nokutsvona nose, A level ukatsvona. Hande kuti uende A level waberekwa akazorora, ukasara wanherera, ukasara pasina anochengeta nokupa upfumi hwekutoendere mberi nedzidzo. Vane vabereki iko zvino vari kutoramba chikoro. Tiko sei Mwari makatendera situation iyi kuti ndiwire? Inzwa mwana wakumusha ndikakunyepere ndikati ndine mhinduro. Tichazvinzwisisa gare gare. Mimwe yemibvunzo tendera ipindigwe naMwari. Taura nevanhu iko zvino vakaroorwa, vakabhadharirwa, zvose zvikaitwa, vakapururudzirwa muchato. Vane makore vasina chipo chepamuviri, asi vanotengesa muviri, vane matwenzi nemapatya, vamwe vachitorasa nokukanda mutoreni. Zvizhinji ndichazvinzwisa gare gare. Tsanangura munhu waMwari, Bishop, munoti mukaenda kuwitnessing team kana ikakuona inofara, kuti elder kana varipo, mukoma nhingi kana varipo, takasimba ende ndimi munoiswa pamberi. Maendapo mune simba nechipo chokududzira pamusoro pechimiro chawakafa, state of the dead, munopenengura nekuirowa zvote wamunodzidza nawo anobvuma kuti kutaura kwazvokwadi. Kunyangwe nevane mweya yakaipa inotama pakudzidzisa kwenyu, but mapedza kudzidzisa state of the dead, matambudzwa, manetswa nemweya yakaipa, hamurare muchirota wakafa kare hama. Kwete kuti mune makona, hapana kana chamakabata, hamuna kana kushereketa nekushinha kwamakaita, hamuna kanyangwe nekutya wakafa, but ndozviri matambudzwa nemweya yakaipa. Kunyangwe mukapinda mukombe, kunyangwe mukangorara pabhenji ari masikati, madzikirira akutambudzai. Mubvunza ati, mhinduro hatina, tichazvinzwisisa gare gare. Zvizhinji tichazvinzwisisa gare gare. Azhinji mukati meupenyu tinomhanya kupa mhinduro patisingakwani. Ndinofarira munyoro wekwedu Ezekiel, nofarira munyoro wekwedu Ezekiel akutsanangura. Ezekiel chapter 37 verse 1 to 4 inotiwo, ruoko rwaJehovha rwakanga ruri pamusoro pangu, akandibudisa nemweya waJehovha akanondiisa pakati pamupata, iwo wakanga uzere namafupa. Verse 2, akandipfudza napakati pawo, kumativi ose tarirai aivapo akawanda kwazvo, pakachena pamupata, uye tarirai akanga akaoma kwazvo. Verse 3, akati kwandiri, mwanakomana, mafupawo angararama here? Ndikapindura ndikati, Ishe Jehovha munoziva. Inzwa mhinduro yotarwa naEzekieri. Ndokutorwa aiswa pamupata, pavhali izere nemupata, zvikanzitarira, mwanakomana womunhu, mapfupa angararama here? Mhinduro zvinhu zviri obvious nokuda kwenhoroondo dzavakadzidza, nokuda kweruzivo rwaanoziva pamusoro pesimba reMwari wokwaIsraeri. Kuti zvechokwadi kana Kristu anditora andiisa pamupata namapfupa, ane something chaada kuita nawo, aifanira kungorotomoka ungoti chokwadi munomutsa. But anoti tinogona kurotomoka tikataura nyaya isiri. Mune simba rekumutsa, but inyaya yekuti muri kuda here muri kutendera. Mhinduro inouya achiti zvikanzi Ishe ndimunoziva. Inzwai vana matoo kwedu, ngatisiyire dzimwe nyaya dzatisina mhinduro pamusoro pezvayo. Kristu uchapindura, Ishe ndiye unoziva. Zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Ndikutsanangura pano namai wechechi, namai Dorcas, yokuti unoshanda wakavimbika wakatendeka, mabasa unoita unokwira nokudzika, kungwavha wakambopinda nevamwe mukatengesa matemba hazvina kubhadhara, ukapinda mubhero hazvina kubhadhara, ukapinda kuva marana hazvina kubhadhara, ukamhanya ukaisawo zvimota pamushikashika, wakapinda nawo bhizinesi rimwe chete nawo, waane makombi, dzimba wakapedza kuwaka, zvakwasi kuendeka. Mari zhinji yoga yawakabata ndopoga pawangaitwa church clerk, church treasurer kuchechi, neyawakabata pachema rufu romukoma akanga abva London. Zvimwe dzose idzi hapana, zvokuti ukacherechedza ukabvunza, pane pandakakanganisa hapana. Zvinoita sekunge vanodya chegumi vasingadzose zvegumi, vari kutopfeka masuta akanaka, dzimba vari kuvaka, mota dzakanaka vari kufamba nadzo, Mwari ari kuvaropafadza. Iwo wavimbika makore nemakore, chegumi nechipo unobvisa, but hapana chiri kuendeka mukati meupenyu hwako. Hatina mhinduro. Zvizhinji tichazvinzwisisa gare gare. Tinganyeperana tikati upenyu chaita kuti denga rikufuratire chii hatizivi. Inzwa vana wokumusha, kongenyi Mwari akatendera Uraya uto guru, uto rakatendeka,
kumhanya netsamba yerufu rwake kuna Joabhu, kutendera tsotsi muurayi David, mutori womukadzi wevanhu muurayi, kumhanyisa urayi netsamba yerufu rwake. Kwakuenda ndomwari anonzi uyu namapisarema, mutumwa waJehovha anokomberedza vose vanomutya nekumurwira. Denga rakatadza kuchengetedza uraya. Denga rakarwira Modhekai pamatanda aHamani, rakapeta maoko uraya achimhanya. Chimhanya dzibaya nezvidhongi dzikandira pasi, dzakamhanya netsamba ine rufu rwadzo. Denga rapedza, mukomana asvika. Joabhu unoziva zvinoita, zvanzi vamwe vose retreat, siyai mukomana aende pamberi. Apedza apondwa, kwakuzotumira Nathanieri. Kwaiwana Nathanieri denga raikuziva. Nathanieri atumwa, kutumwa aisaramba. Waitobvuma anga akamirira kutumwa nedenga. Mubvunzo unouya uchiti, ko sei Mwari musina kutendera kutuma Nathanieri Uraya asati aurawa? And David was ready and willing kutendeuka. Asvika atsurwa naNathaniel, anotendeuka pachivi chake. Mwari akatendera kuti Uraya afa achipondwa. Tichazvinzwisisa gare gare. Rikambotaura netimiri pano, vanhu varayirwa sangano iri ringwarirei, chiKristu ichi chingwarirei. Harisi rudo kupiwa tsamba naDhavhidhi wakananga kuna army general, dzimwe dzetsamba dzatamhanyiswa nadzo dzine makuva edu mberi. Haasi maposti ose machurch positions atakapiwa nemhaka kuti tine zvipo zvavo denga rafarira. Mamwe acho anotiisa kurufu, takaiswa pamberi pehondo inopisa. Vazhinji tinokudzwa, vazhinji tinokokwa, vazhinji tinopiwa mabasa, kwete kuti tinodikanwa, but imhaka yekuti vanotsvagwa kuti tiende pamberi pehondo inopisa. Kana zvaitika tenda hako kusvika netsamba mukuvimbika. Zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Rangarira, taura nevanhu vanotoziva kuti sekuru wakabuda pachena wakati uyu mwana ndindakadya pamakuva, vachitsanangura vanhu taakunoradza. Mune bundu pamwoyo, mune hasha kuti zvakafamba sei. Zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Chipatara chimwe chete ichocho chatakaendesa mai vari kufembera kure kure, ndo chakabuda mumwe akanga ane 3 weeks ari paoxygen. Chiremba watinoshorapodza nokuchema kuti akarega upenyu hwababa uchizorora. Kwedu chipatara chakadzosa mai chaachano ndo chipataro chakaitwa nevamwe vakadzoka amakorokoto. Mwari akatendera kuti zvidaro sei hatizivi, tichazvinzwisisa gare gare. Zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Tsanangura nevanzvadzi, twakazvibata wakavimbika. Maprograms echechi haurofi, zvose unoita wakadedicatwa mukati mesangano. Noa yakatambira papulpit pechechi, hauna makona kana muteuro akaiswa pamusoro pezvako. Zvose unoitapo, health and temperance ndiwo number 1. Quiz unorowa, unotungamira zvoti kana vangapa standard yehunhu, standard yemuKristu mumayouth, havapotse kutaura zita rezvako. Unoita zvose, unopfeka zvakanaka zvakadzikama, but hakuna anouya kuzopfimba. Vose vanotokumisa vachikumbira nhamba varume vevanhu vasiri vekereke. Zvoti mubvunzo unoti ko sei Mwari achitendera zvakadaro zvindiwiri? Hatina mhinduro. Zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Tsanangura nevanhu vari pano vanoti chokwadi ichi ndoda kutenda chakasvika kwandiri ndikachigamuchira. Hatina kubarirwa mukati mekereke ino, taiva pasi tikavhovhonorwa kupostori uko, tavako taya muno. Ndo pandakatorerwa mudzimai, mukadzi nevana vairara zvoto nekumakomo, vasina vakapukunyuka maoko emaprofita. Hapana muprofita akanditorera mukadzi kana vana, but ndauya muchechi yazvokwadi kuenda kumusha ndiine tarisiro tichasimbiswa pafamily life. Ndo pandakabvutirwa mukadzi. Ko sei Mwari makatendera zvakadaro kuti zviitike? Inzwa mwana wakumusha. Hasha idzi ngadziperi. Hatina mhinduro, tichazvinzwisa gare gare. Vakazviita. Judges chapter 19 inotsanangura pamukomana muLevite ukaEfraimu wenyika yemakomo atevera kunotora concubine yake. Vakudzoka, muranda wake akamboti titenderei timborara paGibhea, zvikanzi usafarisa, iguta revahedheni. Zviri nani tonozorora tiri kunyika yemaBhenjamini, verudzi rwokutenda nesu. Vachinosvika mubhaibhori ndoverenga rinotiro vakomana vana verudzi rwaBhenjamini. Iyi nherera iyi yekuponwa mai vachifa. Munin'ina waJose oyu anonzi vakauya vakakomba, ndokuti tokumbirawo utipo mudzimai. Vakamboda kupiwa vamwe vose zvikanzi ayo atipei. Zvona kuti vanzi vakanomurepa usiku hwose, vakamudzosa kwaedza asvika chaachitunha, anofanira kurepwa. KwaIsraeri dzirimo hondo. Taura nevanzvadzi, une shungu pamwoyo, kana uniform yechechi hauchapfeke, uniform yeyouth haupfeke, haudi kunzwa chinhu chinonzi master guide, haudi kunzwa chinhu chinonzi SYL,
haudi kunzwa pamusoro pechechi program, wakabarirwa musangano nemhaka kuti wakakuvadzwa nemakava emunhu muchechi, ndo vakakubvisa umhandara. Vapedzapo ndio federation president anosimuka achinyora chibhakani chekanzi virginity is a virtue. Tine youth rally muye muzomacha makabata matanda anoti virginity is a virtue. Ariye akakubvisa umhandara akakurasisa. Hatina mhinduro kuti sei Mwari akatendera zvakadaro zviitike mukati mesangano. Zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Taura nevana vokumusha vari pano, vashandi vecheche kwedu, makabatwa rafu, kakandwa kunze, kaitwa zvinorohwa, evidence unayo yemabatiro wakakuita. Don't worry, muimbi wokwedu nemuchechi nemushandi wokwedu powanotsanangura kuna vakorinzi zvakanzi, regai ndikuudze vakomana, nditori nenhamba yeshamhu dzakakora nenhete dzandakarohwa nechechi inoi, but chechi handina kubuda. Zvizhinji ndichazvinzwisa gare gare. Kana kuri kunetseka, kana iri mibvunzo yekwangu, tinonyora pasi. Manu paachauya for 1000 years tichanobvunza zvakafamba sei Kristu. Taura nevanhu vari kuno, mai mufundisi, mai elder, kumba hakuneti, hamurare, hapana kana makona amakabata, but matambudzwa, munovatwa nemhuka dzesango usiku, nyoka nemupurwa inorara ichiyamwa mazamu ekwenyu, ndio inovata nemi. Varume venharaunda, zviso zvamusingazivi nezvamunoziva zvinoramba everyday zvichita mukadzi, ende iko zviro zvawese, kunyange nemisangano yechechi, kunyange nepake meeting, munovatwa nezvamusingazivi kuti muudze murume hazviiti. Ende kuzvinamatira amakore, each and every camp meeting munenge muripo, kuprayer band kuchinamatira dambudziko iri. Zvoti vamwe vamunotamba nawo padhuze wamakaudza wambobvunza kuti hamuna nyora dzamakatemerwa, hapana, hamuna muteuro yamakatora kana machira yamakasungira, hamuna. Zvoti ko sei Mwari matendera kuti ndigova nhapwa nemutambudzo mumweya yakaipa. Hatina mhinduro, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Ndikanitaura newe munhu wokumusha, Erida mufundisi, iko zvino ndimi mune chimuti, chechi haigoni nemi pamaprograms zvose eyouth inodana imi, nokuti munogona kutsanangura zvinodikana neboka revechidiki. Vana vanokudai vanokuteererai, maparidza maita zvose zvakanaka, but venyu vana vanzwa nekumitiswa nekumitisa. Zvoti ukabvunza kuti bati Mwari sei muchinditendera kudzidzisa vana vamwe vanhu vachiva neunhu vachiroorwa zvakanaka, but vamwe ari madzenga. Hatina mhinduro, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Hatina, tinganyeperana, zviri kufamba sei? Hatina, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Regai nditaure nemi maiguru, yakabata mimba sevamwe vana, mukatofara. Ende pamimba iyi, pamimba dzose dzamakaita, iyi ndo mimba yefarira zvechechi, ndo mimba yaikukurumidzai kunobata Sabbath school, ndo mimba yaikunetsai kunyange muchando kunogamuchira sabata, ndo mimba yaikunetsai yokuti yaida nziyo dzechechi. Haana kunetsa sevamwe vana, akazvarwa zvakanaka, hapana operation yakaitwa, hamuna kupinda neopo, ndo mwana wamakazvara nenormal delivery. Mukatotumidza zita, tawana nyasha, tariro mune nyasha, mazita ekereke kurumbidza nekutenda Mwari, chikakura chiine hutano. Ende pachakatanga kudzidzira kutaura, chaimbapo Jesu, nziyo dzekereke. But angoti 4 years ndo mwana akukwidzai ndege, maona nyika nenyika kuri kutsvaga vana chiremba, atambudzwa nekenza. Zvoti mukatarisa mwana munomubvunza kuti Mwari ndo zvamungatipa here? Hatina mhinduro, mwana wokumusha. Zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Vanokunyeperai vanhu kana vachiuya kuzobata maoko. Shona nechikaranga chinoperwa, hachina mazwi, chinongoti nedzinoparadza nedzinotambudza. Ifunga kuti ndo mhuri yawakusirwa nemurume. Pawakauya mumusha umu, vana atetana namwene, kunyange vari vechechi vakabuda pachena kuti havakudi, vakaratidza kuti vakakuvenga. Mararamiro dzaiva hondo. For 34 years muchirarama mumusha umu, vanga vasati kugamuchira. Denga ndo rakatendera kutora murume mwana wavo, aigona kushingisa. Don't worry, wakavinga ini. Usibvunza mubvunzo unoti kana vaitadza kundoona semunhu murume achiri mupenyu, vachagona kundirespecta here murume afa? Denga rakatotendera kuti murume azorora. Hatina mhinduro, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Ngataure nemi, fambai nenimi muone, mudhikoni wokutanga haana kutakuriswa mabhenji echechi. Mudhikoni wokutanga haana unotumwa unobika chidyo, haana kana kunochera mvura nekunoparidzira nekubatsira pasta kunotsvaga dziva rokubhabhatidzira. Unofanira kuparidza, but apedza kuparidza pamusoro paKristu anouya, ndotaura pamusoro paStephen. Denga rinonzi sarudzai varume vazere nemweya. Vanhu vose vakatotenderana naStephen une mweya, ndokuitwa mudhikoni. Wapedza kuparidza mharidzo ikamutsa moyo, yevaparidzirwe. Stephen unofanira kupondwa nevanhu vechechi,
but maponderwo nemafiro aStephen anorwadza. Bhaibheri randoverenga rinotiro vanomubuditsa kunze kweguta ndokubvisa nhumbi, ndokutora mabwe matombo akatanga kutaka. Charangara chakura chamhanya kunotsvaga masamu akubva kuchikoro. Dombo rimwe chete raiti rikadonera pauma waita songo wapera upenyu, kana kurovera pakona yehwindo simba rese raipera. But dombo raiti 1 2 3 kuchitandadza. But patime inzwa iyo Bhaibheri rinoti patime yakatanga kutakwa Stephen namabwe, denga rakamutendera kuona mwanakomana akagara kurudyi rwababa, confirming kuti unodikanwa, confirming again kuti takakutarisa. Patime hapasida kuti mundiratidze mwanakomana, paroda kuti mutondidzikinura. Denga rakatendera kumuona mwanakomana asi harina kumubvisa mukati memoto. Ndo Mwari watonamata anotendera kuti tipinde mukati mematambudziko, zvokuti ukabuda paruwazhe misha yose angomwe homba imbambaira, kwete mbambaira dzinodyiwa but ari makuva, vana vose vaparara, vose vanhu vose vakayaka kubata maoko, hapana anochengeta, zvokuti nyangwe nekereke yakutokupomera kuti pamwe mune zvamakaita. Hatizivi wana wokumusha, minduro hatina, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Ndo vana vatakakudza musangano, ndo vana vatakaendesa zvikoro zvesangano, ndo mwana akuya achiita zvinosemesa, wokubuda pawairesi nemapictures akashama, zvokuti vanhu kana wokubvunza, zvokuti unoti ashungwa achitsanangura kuti makatadza kurera vanhu, onyatsotaura kuti papi pandakasirira kuchengeta nekukudza vanhu. Inzwa modikani, usapindura zvose, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Upenyu hausi kufamba. Taura nemunhu ari pano wekuti chechi yakuita songe inokunyadzisa, yakuita songe inokufikisa, chironga maprograms entrepreneurship. Toda kuti ana baba murume unofanira kuoneka nokupfaka nyika, unofanira kuita mabasa entrepreneurship wachiuya achidzidzisa, but munhu ari kushedzwa as a guest achitsanangura pamusoro pemabasa nemaprojects ndio akakukwereta mari asati adzoka. Apedzazvo asati adzosa mari yakakukwereta, apedzazvo ndiye akaitwa mudhikoni anouya nendiro ogomira pamberi pako, anoita 2 minutes akamira achituise mari mundiro, apa achiziva kuti ane mari asati adzosa akakuvhara. Don't worry, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Tsanangura ndaana mai vane shungu, vakaroorwa, vakavimbika, vakazvibata. Kunyangwe makachengetwa nabamukuru pakutamba chiramu, hamuna kurasa hunhu, makazvichengetedza umhandara. Nhasi munochema, murume akonzerai chirwere, ari eride wechechi, zvokuti chechi haigoni naye. Kuti kana vangatsanangura pamusoro pefamily life unontsvedza elderning, but uchiziva kuti ane magirlfriends, mubvunzo unawo hanzvadzi. But don't worry, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare. Riripo zuva Kristu raakachengeta nekutara, kwete rimwe chete, kwete maviri. Antaure pamusoro pevhiki, antaure pamusoro pemwedzi kana gore, parutauro pamusoro pe1000 years, denga richipindura. Twakatendera sei Kristu kuti murume wako iwe paitoenda kueffort kunoparidza mukanamata tumwari amuchengete pakufamba, zama rakudzosei nokusanganisai muri wapenyu, akaenda akanoparidza ndokutumira mavideos evanhu vachitendeuka, n'anga dziripo dzichitendeuka dzichiya uroyi nezvose, kuti kutabhabhatidza vanhu vazhinji. Ndokukufonera kuti asimuka amunzira kuuya kumusha, akaita tsaona, denga rikachengeta pfambi dzenharaunda nevarume vari kutiza nevakadzi vevanhu vachinoita chipfambi, rakavachengetedza zvakanaka mukati menzira, rikatadza kuchengeta wako murume achinobhabhatidza vanhu kudziva, chikava chando. Hatina mhinduro, zvizhinji tichazvinzwisa gare gare, tichazvinzwisisa gare gare. Vana wokumusha, taura nemi mai, ngaitaure nemi mai guru, makabvisirwa mukaitirwa zvose, vanhu vakapururudza, but manzwa kungopisa murume vanzokerai kwenyu, kungononoka kusvika pamba dzokerai kwenyu nevanhu vechechi, but vasina kuroorerwa, abatwa achitoita chipfambi, abatwa aine chikomba mumba, ndiye anonyengererwa achiuya pamba, anoendwa achidzoka, akatiza pamba, vanodzoswa nzokai. Imi makadzikama makarongeka, but makasiyiwa murume aJoni. Vasina vacho vanonetsa vanotozikanwa takavatwa neraini wose, ndokuri kumhanyira varume vachiti tunonoroora ikoko. Hatigone kuzvitsanangudza kuti sei zvichidaro, but chatinoziva tine zuva Kristu raachapindura mibvunzo yedu yose. Uripo here mudikani? Taura nevana vakasiyiwa dziri nherere, kuti mukafunga tiko sei baba akatitendera kuti tirarame takadai. Taura nevanhu vane zvirwere, cancer, BP, sugar, shuramatongo. Tsanangura nevanhu vanetswa nemweya yakaipa, hauvate mukoma,
hazvitsanangurike ndecheche savadhai kwedu haitendi kuti spiritualism iripo inobata ushe matiri. Mune mibvunzo une shungu, iko zvino chitotaura kudai so masodzi ari kuyerera. Mune mhinduro, twosei Mwari? Tapambadza mari matanga tikavhara, tikaendesa vana titi vashanduro upenyu, akawana nzvimbo kuTurkey, akawanawo nzvimbo kuPoland, aripo kuGermany, first year, second, third year, fifth year ndo patakashedzwa paairport yomutore gire netambo. Chachando kumuka akangofa muhostel. Hatizivi kuti zvakafamba sei denga rakatendera, but chatinoziva tichazvinzwisa gare gare. Ishuri yako here, munamato wako here, tipinde panguva yekunyengetera. Ngatinamatei tose. Kuna baba vari kumusha musoro kudenga. Mavanga atinawo mamwe acho anowedzerwa nevanhu vanouya achitinyaradza vasina mashoko. Tine mibvunzo mizhinji, yimwe vatungamiri vekwedu vakada kuzama kutipindura. Titendereyo iko zvino kugona kuchengeta mibvunzo yatiinayo. Dzamara zuva ramuchatiripira nekutitsanangurira. Tiri kurarama tiri mumasodzi. Zvatinosangana nazvo munharaunda, kumhuri, mukereke, zvakaoma. Zvimwe zvacho tinogona kubvunzana kuti akomana Mwari anoziva here? Imi makatotendera. Kana makatendera mufu wokutanga Abheri kuti azorore, maiona mese achiona mukatendera. Vamunoda kupukunyutsa sana Hamani munochengeta. Vamunotendera kuti vapinde mumoto sana Shadrach naMeshach naAbednego munotendera. Kana matenderawo kwatiri kuti tifirwe nevarume, tipewo simba rekugamuchira uye nekuchengeta shungu dzedu dzamara muchiuya kuzotitora. Mukatitendera kukura tisina vabereki, tipewo simba rekurarama nazvo. Mukatitendera kuchitwa nekutorerwa vakadzi mukati mesangano iri, tipewo simba rekuramba tienda mberi nokukunamatai. Mukatendera kuti zvare vana zviri zvirema, tipewo simba rekugona kugamuchira. Tisapiwe mhinduro nevanhu nokuti vanonyepa, imi mune simba rekuzotipindura. Uku ndokunamata kwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Tenziko zowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira, yowarini yonguva inopenya kwazvo, kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu, kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera, tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ifute, chiuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, mutsanyi vakarara, chemanyi